Hello everyone, this is Prophet Madungwe-Nyaya commander. Nasirega teacher nyaya sex anditi. Yes, those are people they want to enjoy. So vanozosvika pakuti vanokudza nhengo varume kana kuti vakadzi. Sometimes vanhu gutsikana ine zvamakangosikwa naMwari muwe because zvinhu zvezvo zvine ma-effects. Ini ndiri kuda kungokudzidzisai handiti kuti waita zvawaita izvo zviya zvine ma-effects. Mwari akakusika une a small organ handika kana kuti une nhengo diki handiti avapengi. Vanotoziva purpose yacho. Azviredzo semuchiona even tine pfuti, tine zihombe zipfuti so handitika rakareba handitika tine tengi rine pfuti yakareba ikadai, tine kapiston. Avapengi vanhu vakagadzira pfuti dziya. Even Mwari havapengi vakagadzira kuti iwe unopiwa short organ, unopiwa yakati. Dzakasikwa naMwari dziripo paya. Even iyo zvakasikwa muviri wako naMwari uripo paya. Ndo zvinodiwa naMwari. That's a perfect size. Handitika. Manje imi munobva makudza. Munoziva zvakafanana nechigubhu, let's say zvigubhu zvinogadzirwa zviya. Handitika. Vane content yekuti kana vachibhozi chigubhu munoziva kuti makasvika kwazvinogadzirwa chinenge chiri chidiki chakadai so. Handiti. Then chinosopa chinozonopreswa chobva chaburitsa size kana 2 liter kana kuti 500 mils kana kuti 5 liter kana kuti 10 liters amino liters. Handitika. But zvine ma-measurement anoshandiswa kuti kana tichita 5 liters ne2 liters toshandisa quantity yakawanda so handitika. Then kana vachito 20 liter ne2 liters zvakatosiyana paquantity. But manje wewe urikuda kuti panhu panofanira kunobuda 2 liter handitika unobva wabooster zvokunodai so handitika kureva kuti uri kustraina ma-veins nezvii zvakasikwa naMwari, which is very dangerous kuhealth yedu. It's not unhealthy zviya because pauri kuti zvakafanana chinhu kana wakuchitatamura chatoluza value. It's no longer because kana chinhu chiri panzvimbo yachiri handitika chisina kupreswa chinenge chiri original. Saka Mwari vanoda kuti zvinhu zvirambe zviri original. But yenye kuda kukwidzai yekuzowedzerera nekuzodini nekuzoita zvakawanda handitika muri kuzviuraya health wise handitika. Unenge uchifara kuti nhengo yangu yakura, miviri wangu wakura, but ma-veins nezviwa zvo ndizonati vamwe vanoti watoda zvekutsuka wanoda kudii handitika ganda ukazoita accident haukwanisi kutsoneka zvakanaka because wariuraya wari damage the tissue yemacells nechii handiti. Saka hazvikurudzirwi kuti uwedzere siya zvazviri akakuudzai kuti pfuti diki haipfuuri ndiani. Nhasi piston chai unotopfurwa ukatofa handitika unotofa kuti unovigwa chai because inotoshanda, it's a gun handitika. Saka nhengo yako sezvaikasika even ukapiwa tuma-breast tudiki handiti murume wako akatobata anotonakirwa nazvo zvakatodaro handitika. Manje vanhu mafunza kuti mabigger things ndo anongodiwa chete. Hakuna zvinhu zvakadaro. Pfuti hombe hadzishandi dzega handitika dzoda une zvidiki handiti. Dzasvamina vatsvuku kune vatema. Mwari vakatiisa variety, even mafruits handitika. Tine maapple, tine mango. Mwari havanangoisa mango chete vakati muchadya mango kusvika mafa nemango chete handitika. Dzasve Mwari vakaisa variety kune vatema kunechi vamwe moenda kuvatema mwana tatoda hangu mutema handitika toda hangu akati simbe toda akati slim. But iwe uchigutsikana nezvauri rega kusiya position yauri because zvine ma-consequences unogona kusazviona nhasi. But kufamba kumberi uko inini I'm the heavenly doctor handiti ndakaita doctorate yangu in heaven about health handitika ndinoziva nyaya yehealth zvisingaiti. Health ndinoiziva because ndakaitira doctorate yangu in heaven, that was 2016-27. I'm a qualified heavenly doctor handitika ndinoziva zvese pamusoro pehealth handitika. Ndokunangotora nhasi izvo ndikatondishanda any hospital ndinoshanda ina handiti hapana chandisingazipa munhu human being because zvese ndinodzidziswa ndakadzidziswa even nanhasi ndichiri kuramba ndichidzidziswa. Saka isusu zvedu vemachechi tinokukurudzirai kuti musakwidza nhengo dzenyu. Tapota kana muchida bonde racho handitika itai zvakadaro zviri natural, hazvidi kuwedzerera. Chingosiya mushina uri pauri ipapo uone kuti unotoita basa wakatodaro. Mwari, the kingdom of God is not of confusion. Mwari vanoziva zvavanoita. Chakasikwa naMwari chiri perfect. Mwari vakati kusika vakasiya wakadai, siya zvakadaro. Ukaona uri mutema siya zvakadaro handiti. Tine zvinhu zvati alright, regai ndibate pekuti alright, let's say kana kuti munhu azora mafuta ganda roti smooth hazvina kuipa handitika haana kustrain handitika chakaipa handimunasi zvakaita semabroilers atinodya mazuva ano aya handitika of course zvinhu zvinoti by 6 weeks handitika zvine ma-effects ma-energy chikafu chachinozoomodifyiwa nekuti zvine ma-effects than the original food handitika. Dzasvamuna chinzi ukadya mufushwa ukadya chii zvinhu zviri original zvezvi handitika zvine zvazvinokupa, zvine utano. Even ukaenda kuhealth chaiko vanokuudza kuti zvinhu zviri original zvine utano than zvinhu zvaboostwa zvaitwa ma-chemicals
zvine maeffects akawanda. That's why muri kuona mazuva ano makenza ari kuwanda because chikafu chedu chava modified zvakanyanyisa. But Zimbabwe tichiri nani, kuna America hakusisina chikafu chiri original, saka zviri kuuraya futi health yedu. Saka dai zvagadziriswe zvokuti health yedu zvinhu vanhu even iwe wega it's up to you kuti udye original food. Handiti the moment yaronyanya kumhanyira food iri yaka-upgrade wanditika the more madiseases ari kuwanda futi mazuva ano. So pamwe pacho tinoblema Satan, but chikafu chatinodya, be careful nechikafu chako chaunodya, kuti unodya chikafu chakaita sei chako zvinhu zviri natural semafruits uchisanganisa bozi ukangonyanya ari boosted aya zvinokuaffecta utano hwako. Handitika saka even ipo paya yokuboosta vanhu wega haitomboiti usaboosta, siya zvakadaro zvaukasikwa naMwari uri zvauri izvozvo. And second one thing, it's a mockery to God. Mwari havazvidi bozi Mwari akakusika uri kapfupi iwe kuti ndakuda kureba. Nditika uri kuti Mwari munopenga makandisika. Nditika Mwari akakusika usina mahips woti toda mahips. Uri kuseka Mwari kuti Mwari hamuzivi zvamunoita sei makandipa mahips padiki. Uri kuti wakasikwa uri mutema wakunozviita mutsvuku. Uri kuti uri kushora Mwari, uri kutuka Mwari kuti uri kuti Mwari zvamakaita hazvisizvo, which is very wrong. Handiti Mwari zvavakaita it's perfect, zvakasikwa naMwari varume hapana chakashata. But vanhu inyaya yekuti tine zvatinoita zvatinenge tichifungidza kuti izvi zviri right kwatiri, but hazvisi right. Nhasi zvinogona kunge zvichiita sokuti zviri right, woita haukoma woita zvauri kuita nhengo yako wokudza womboita sokuti wafara. Handiti ukaona mukadzi achiti baba mwana yenyu yaita diki, muudze kuti iwe live. Tasai Jesu pane panonzi Jesu anonzi naPeter hamusi kuzofa master. Handitika Jesu akati get behind me Satan, akadzinga Satani ari kuseri kwaPeter. Handiti ukaona mukadzi asingagutsikani nezvauri kana iune diki, handiti kana une mahips, ibva wamusiya munhu pane chiri kumufosa. Handitika ibva wamusiya, ibva wati Satan ibva pandiri. The Bible says resist the devil he will flee away. Newe wacho watobatwa nemweya yokuti handisi kugutsikana nemunhu wakaroora munhu mutete, woti handisi kuda munhu mutete. Satani akutaimira ari kuseri, dzinga Satani, because anything chiri kuita oppose kushoko raMwari kureva kuti hachina kubva kuna Mwari, chatobva kuna Satani. Because Peter akati inini Jesu, because Peter akati kuna Jesu hamusi kuzofa master ndiripo, but Jesu aifanirwa kufa. Peter akati iyi haisi mind yaMwari, hakusi kufunga kwaMwari, ndiSatani. Akadzinga Satani. Saka dzingai vana Satani pavarume venyu kuti vagutsikane nezvamuri vakadzi. Dzingai vana Satani pavakadzi venyu kuti vagutsikane nezvamuri. Ukaona usingagutsikane munhu akakuroora, ndiwo ukazvisarudzira wega, ukasarudza mutete wega chigutsikana naye. Waiona kuti achichinja kana waida mutsvuku gara waenda kumutsvuku guys. Handiti kana uchida munhu mutsvuku gara waenda kumunhu mutsvuku, kwete kuda kuzonetsa mwana wevanhu kuti aiwa ndoda kuti uchitsvuka, ndoda kuti uchiita zvakati. Aiwa zvaukamuona ari musiye ari originality iyoyo ndo inodiwa naMwari. Because ukaona wakumuchinja atova efeki person, hakusisina munhu akadaro, atova mumwe munhu watogadzira umwe munhu asisiko, iye munhu iye atofa. Because uyo wacho original hapasisina. Saka munhu iye ndo zvatiri kuti aiwa hazviti kuti uchinje zviri munhu. Zvakafanana kuti maroorana uda kuchinja even munhu akakura achionekana kuti maAfrican movie wamuroora kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Aiwa wakamuwana akadaro musiye ari origin. Because mamarriages futi ndo zvikunetsa, because tiri kubva from originality. Handiti kana aida mamovie emaAfrican musiye aone, kwete kuti kana wamuroora kuti aiwa zvauoni maAfrican movie muno tinoda gospel toda chi, pokamutora waisamuziva here kuti musiye ari sezvaari. Banje varume toda kuzoti munhu ave sezvandaive kuti zvandoda inini, aiwa hazvifaniri kudaro, tinoda inonzi originality. Saka nhasi ndonyerudzisai kuti varume originality inongodiwa sezvairi. Handitika original sezvairi. Zvasve muchimhanyisana nokuti ndoda original Samsung, ndoda original yakati, handitoda fake. Because zvinhu zvinorwadza kuti saka niwo sei uchirarama nemunhu asiriye, uri kurarama neanother person asiri, siye sezvaari saka kubva nhasi ndevese vanoita zvokudaidai, vadaita vatsvuku, mwada kuita mahipsi, mwadaita zvakati, mwadaita nhengo dzake. Aiwa muri kuzvipedzera nguva yenyu. Mwari havana basa nazvo. Mwari vakangoti zvandakasika sezvazviri siyai sezvazviri. Handitika Adamu akapiwa kuti amendene the garden of Eden, but apiwa kuti amendene the garden of Eden, Adamu akatenga ito dzake. Handiti saka vanhu makapiwa zvinhu izvi kuti mumendene, but makuchinja. Handitika munhu akakupai akati muchinje here? Mwari havana mboti zvichinjei. Mwari vakangoti raramai
ugone kundinamata nezvandakakupai sezvazviri. Handiti but vanhu muri kuchinja muri kudi hazvitombodiwi naMwari. Musachinja zvakafanana neRoger waisiwa pamba hapasi pako. Handiti that's why munoona pamunodzokera kudenga paunofamba panonzi unodzokera usina chaukabva nacho, even wakauya usina chaunacho uchadzokera usina chaunacho futi zvakare. The reason Mwari vari kuti zvinhu ndezvaMwari. Kana ufumi hwauri kuita panyika huri hwako, enda kanawo tinoona kuti unoenda nawo here kudenga. Kana tinongotopinda mutreasures bank, handiti treasures bank ndeyekuti zvinotransfer zvienda kudenga. Takataura kuti pane 500 pane 300 pane 700 pane 1000 pane 5000. Handiti ndo yatakataura maybe ndo paunokwanisa kutransfer sezvakaita mastercard. Handiti haukwanisi kubva nemazitini kuno kuZimbabwe enda kuAmerica unotoisa mumastercard iyo ichiti ndo only way yekuti wozondosangana nazvo. But hazvire kuti zvawaisa pano unonosangana nazvo zvinhu zvekuti uchinosvika kudenga. Handiti unowana kwava nezvimwe, but wanosvika kwava nezvimwe hazvirevi kuti iwewe wanowana izvozvo zvinenge zvaitwa replaced. Handiti Mwari vanongokucompensate chiri kuti wakaisa zvinhu zvekubasa raMwari, saka in heaven ndine zvandichakupawo. Saka please vanhu musazvinetsa, even gutsikana nezvazviri kuti adai mukadzi wangachinja aiwa naMwari hazvitodiwi. Mwari vanoda kuti urambisise pazvazviri. Handiti noti zvekumodifya udai gadzira munhu wako kana uchida kugadzira wako munhu. Ndosaka tichizonetsa nevanhu kuti unoziva chinzi toda kuchinja munhu kuti aite murume aite mukadzi, but iwe wakwazi kugadzira wako chingosiyai zvakadaro zvatopera. Vanhu tizvinetsere musati vanhu so panyika haminoti vanhu tinozvinetsere toda kuchinja chinhu zvakagadzirwa naMwari. Hatikwanisi here kugadzira zvedu, hatikwanisi. Saka ngatisiyei zvinhu zvakadaro, Mwari vachitira zvakanaka. Because sometimes patichichinja pai tine zvatiri kuvhiringa. Handiti hausi kuziva kuti pauri kuchinja bhodhi yako ichibva apa ichienda apa, hausi kuziva maeffects. Unosara sometimes usina feeling. Handiti hauzivi kuti pauchachinja kuti ipapo uda kuti nhengo yako ikure, hauzivi zvichadhamejeka. Because Mwari vanotoziva kuti skin of the organ ikaisika yakadai zvinonyatsobuda. Mwari havapengi varume, zvine mameasurements. Handiti zvakafanira imba ine mameasurements kuti pakati panoitwa zvakati, pakati panoitwa zvakati. Zvasochinzi panodedzwa vanhu maexpect wonzwa right maplana imba shamwari. Iwe imba ndeyako but plana ndianokudza shamwari inoita yaita. Handiti toda zvakati, even kana builder ndinoziva kuti panapa toda cement yakawanda so apo pane zvakati. Imba ndeyako but haukwanisi kuti isai 2 bags. Handiti builder ndiye anokuudza because ndiye ari kuziva. So akasika the creator, handiti ari in charge, ndiye anoziva kuti munhu ndikamusika akadai zvindori perfect. Saka muri kuzviuraya, uri kuzviita munhu asina basa rese, because pauri kubva muoriginality watozviuraya. Ende ndombe kuti kangorovera kana kangokwesherwa so ganda ratoenda, because harisisiri ganda. Mwari havapengi vakati paganda rakadai vandozati rakatodai rakasimba. Handiti rinoresista zvinhu zvakawandisa. Havapengi Mwari vakasika ganda rakadaro, havapengi Mwari vakasika nhengo yako yakadaro. But manje vanhu tinosara tichizvimhanyisa instead yekuti munamate Mwari makuda kuzvichinja. Saka kuchinja hakuna kana basa pamberi paMwari paye. Mwari havana kana basa nazvo, vanongoti sezvavari originality ndo chinhu chatinokurudzira. Saka mune pachurch line yedu pa0762311156. Then maplatforms edu munongoyaya tingogara tingotaura paTikTok Madungwe TV, YouTube Madungwe TV, TikTok Madungwe TV, Instagram Madungwe TV, then page yeFacebook ndekangonzi Prophet Madungwe Church. Saka kubva nhasi ndofunga hakuna munhu achazvinetsa nezvokuti dai ndaita ndakudza nhengo yangu dai ndaita zvakati. Zvina kana basa pamberi paMwari. Mwari vanokuda kuti zvinhu zvirambise zvazviri. Ende ukaona uchifa uri original yakaiswa wakasika sezvakauri naMwari, Mwari vanofara. Zvine zvazvinokupa even kudenga kuti wakakwanisa kutenda Mwari kuti Mwari zvamakandisika ndiri ndinogutsikana nezvagutsikana nekusika kwamakaita. Zvine zvazvinokupa even kumberi. Kuzvichinja futi it's a sin munonosangana nazvo futi kumberi. Handichatauri nyaya ndichazoitaura zvangu kumberi when Mwari vaauthorize. Mwari vachiita zvakanaka. Amen.